Asi vamufundisi vari kuti tisashande here? Ndikuti shanda uri muna Mwari, mukuteerera Mwari, urarame nenyasha nyange uchishanda, nokuti salary out of grace istress. Funga yaunotambira nemhuri yako, dai vaipa mari maringe mhuri yauinayo, zvazviri fair. Havana basa kuti une 6 unongopiwa 150 onyatsondo vanhu vari rafa. Ndine mwana womukoma akashaika, havawedzere futi. Sweat kana isina grace istress. Shanda but put your trust in obedience. Varume tikatuta mvura kana Jesu asina kutaura hainake ende haichinje, but kana ari Mwari ataura ndikatuta mvura panguva yekututa apa unombosekwa, but kana mukuru wemutambo anwa unobhigwa. Ichasvika nguva yekuremekedzwa, but pane a process of time yekumbosekwa. Nyika ngaiseke, asi kudenga kuna Mwari. Usatarisire vanhu kukubhiga uchituta mvura, because ichiri mvura. Katime kemvura takakararama tichiitutiswa, yakashandurwa, yakashandurwa zvekuti naiwo wakapedzisira kuti saka zvaitawa naMwari mukati nhai. Vano mutambo ufunga kuti uri wega ka. I remember ndichitanga ndandiri muranda washe, mazuva ano ndaa man of God. Nyasha baba ayawaini kai, yawaini kai. Muranda washe, muranda nevakomana vaitanga vada kundikansela, so haunoparidzirei paroti, hazvindaka zvina kurongeka, vachida kutondikanzura chipo changu. Inoita waini ini, waini ndakaiona. Takatuta mvura mumastreet, tikatuta mvura, hapana mamanzi apfuura. Ndoranzi GD6 nyowani, vhura maplastic utore 50,000. Unozoona kuti waini iyeka, waini iye yakubatika. But mazuva atakatuta mvura taiva mabharanzi pameso evanhu, but izvezvi osakana zvanakawo futi, vanhu vanonoke kuchinja. Ndakazoona kuinbox kwangu nemunhu wandisingazivi kuFacebook, "Hi handsome." Ndiri handsome nai ko? Yawaini kai, yawaini kai. Usatambe newaini, inotapira mani. Unonaka, ndikukutaurira. "Hi handsome," 848 pesa apa, hapana iripo ngo. Kana mvura uchiri kututa, so hakuna nomba kuti ha, continue, keep it up, tuta mvura. Why? Because pakashota wine and we are fetching water. Ndavazoencourage somebody panapa. Zvakataura Mwari nezviri kutaura Mwari, ramba uchiita. Nyika haikuremekedze kana chisati chabatika, but Mwari vanorespecta your faith and your trust, obedience. Mvura iyi ikatutwa.